Munotinyepera futi, muchitinyepera gore towards my elections, muchitinyepera tichindotambisa mbudzi dzedu, tichibvisa mbudzi dzedu tichienda kunovhura maaccounts amusingafi makaisa kana sendi, asi kutora ufumi hwese muchipa Chivhayo naTagwire, Tungwarara naSapwanya. Vatokwana ndo vana venyu vamakabara iwa baba, makapata. Muri kubvirani mhandu imi varume imi? Mhandu ndiani? Imi varume imi takatenderana, mhani varume imi takatenderana, varume imi musada kuita zvimwe zvinhu muchita sevana vadiki. Zvinhu zvatakatenderana izvi, hatina kuzongoramba takaenda kuhondo tichinosiya vamwe vakarumwa nenyoka, vamwe vakafa nehondo, vamwe vakarwara tikashaya mishonga yekuvarapa because zvainetsa kuenda kuzvipatara. Wanga wakunzi unofanira kuuya netsamba yabva kuna Sabhuku, uri mwana wokwani, uya nechitupa. Isi zvitupa takatarasa, zvakanga zvarasika, takaenda kuMozambique tisina zvitupa, tikadzoka tonzi tiuya nechitupa. Kana kuti regai nditaure zvaataura achiita kuti if it was not spiritual, wokuti these are demons operating in really a human being. Demons, mweya yerima, mweya yakashata iri kurarama nevanhu, tichivaona vari flesh vari vanhu kuti vanhu, but ari madhimoni. Ndoda kuwedzera, handizivi hangu kuti ndiani anga achitaura ipapo, asi ndiri kuda kuwedzera mashoko ako awataura brother, kuti for really these are spiritual, bad spiritual, evil spiritual. And vanhu vaya vokuti when some people especially vakaenda kunodzidzira zvechiuto, vakaenda kunodzidza utsinye, havana kudzidza kundodzidzira kuzochengetedza nyika yavo. Truly speaking, varume, kana takatarisa, ndimi henyu imi makagara kumberi kumusoro, zvekare ndimi henyu imi mune zvimaorganizations zvenyu zvamunoronga zvinoti atuka president tinogura musoro. Yes, of course guys, ndizvozvo for sure wo mutungamiriri wenyika haana kufanira kutukwa, haana kufanira kutukwa. But here hatisi kutuka, tiri kuonesana. Nemi muona ivo imi varume makabata muchiti hey tazobata niwo wanga achitaura zvisina kunaka pamusoro papresident. Varume, ona ivo imimi pachenyu kuti zvinoita here kuti nyika dzisina maambulensi, imi munotora motikari muchiita dzokutamba nadzo, muchingopa vanhu vamusingagoni kuti mota dziya munozotera dzichita save. Hakusi kungorasa here ufumi hwenyika hwekuti mai tinogona kuzviona zvazviri kuzvehuku motikari idzodzi? Because kana zvimari zvamakamupa zvefuel izvozvo, haazombomiriri fuel, ichapera mari yayai. Service, motikari dziya dziri so sensitive, dzinoda service yakakwana. Imi mangomupa motikari iyai mobva mati chini? Hakusi kutambisawo ufumi hwenyika here varume? Makaita sei musina tsitsi nenyika yenyu? Munombova vanhu rudzii? It's spiritual. Unoona mupfesanga itaura apo andibata sereki, zvine mweya yakaipa mukati, hazvigoni kungoitika just kungoitika, zvine zvinozvipusha zviri so evil. That's being evil to the last extent yousatanic, kuti vanhu vanongoona kuda kufarira kuona vanhu vachifa vashaya ambulance, kufarira kuona vanhu vachifa vashaya mishonga mumahospitals, kufarira kuona vanhu vachitambura zvokusvika pakunonga ndano muromo, svosve nomuromo, kutsvaka kuti mavoko afoldika. Kungoona vanhu vachitambura zvinoita kuti vafare. Hei vakomana, chii chinokubatai kusvika masvika pakungoona muchifadzwa nokutambura kuri kuita vanhu? Madii mangotonga nyika, zvinoita kuti munhu mumwe nomumwe aitewo zvinoenda kune dzimwe nyika, kunoona kuna South Africa kwatinogara uko, unongoenda eti 0% unondopiwa motikari,
woibhadhara mbijana mbijana. Kana ukada kuona kuti vanhu vakanga vakagara vakagadzirira nyaya dzavo vakatanga kushotesa zvinhu izvozvo chose. Kana ndikatarisa kudhara ndiri mwana wechikoro, ndakaenda kwaMutare kuWillowville kwaiassembliwa dzimotikari. Waiti kana wakamira so pakakwirira unoona senge ruware so, dziri mota dzakaassembliwa muno, vanhu vachipiwa zvikwereti motikari ne 0% deposit. But now vakauraya izvozvo nechinangwa chokuti munhu unotozoona sokuti kana akawana mota ka une zvimwe zvinhu zvaawana zvokuti kana upenyu hwese kana Mwari unomukanganwa. Zvangachitaura murume uyu pa Zim 1 Presents. Varume vakuru vanotungamirira machechi, vanhu vataiziva takanga tichiona vana Makandiwa vakatanga manje takavatarisa tichigara muHarare umu, vana Makandiwa achiparidza kubva vanhu kubva makuseni. Munhu wese aisangana nevhangeri raMakandiwa kana musi waanenge achiparidza waisangana naro, nokuti waiparidza kubva makuseni kusvika kuma12 usiku. Vapera vese vapera because zvinhu zvese zvinoita kuti zviwane mabasic needs akavigwa somewhere. Iko zvinezvi akutongonzi anofana kungopiwa president, ndiye anofana kuzopa munhu muruoko. Chero wauya uine chipo chako chaunoda kupa, ngazvimbotanga zvasvika kustate house. Ichiri state house here yokugara president iye, kana kuti state house hauchainzwisisa, haichanzwisisiki. I'm happy kuti pane chimwe chivhitivhiti ndanzwa wangu kuda ndikumadekerere achitaura zvokuti vakuru vakamboti ndei pasaidhi vari vega. Ndo masoja atinoziva, ndo nzira dzamasoja dzatinoziva. Dzorerai zvamakatora. Nzira dzamasoja ndedzokubatana iwo pachawo, kwete kuti rimwe soja rinoenda rakadai nokogo. Nguva ihondo varume takanga tine mirani mbokutaurira inini, tanga tine comrade rakanga riri comrade anga akatobata pfuti akaenda kuMozambique akanotrena akadzoka muno akapanduka. Avana kumisa, vanga vasingamiriri kuti unondonegotiata nani. Mhandu yanga iri mhandu varume. Hatisi kuti isisu ngatigarei tichingopfura. Zvinototirwadza kuti tinonzwa kuti maitire ari kuita president wedu ndio maitire aingoita the former president RG. Ndogara pasi ndotarisa kuona kuti saka dai vakoma tichazowanavo here baba vatinoshanyira kuti titi taakufambira mudhara kupurazi kwake, zveve makangotora zvenyu mapurazi acho for free muchingobunyikidza vamwe. Asi tinenge tichifarawo nokuda kunzwa kuti regai timboenda kunoona mudhara kwaari. Zvichitifadza kungonzwa kuti kutendekera muzukuru wangu ini kuti iwe paTV avo vauri kuona vakabata mudonzvo avo ndo vakakambotonga nyika inoi. Mese mongopera kuti unobva achingomanya. Amunyari here wakomana? Imi varume imi musadaro mani, imi wakomana musadaro mani, imi makaita sei varume imi? Musadaro mani imi varume, mukoda ngobva muchingomanya. Amudiwo kurya marifa yenyu zviri kuita vana Mbeki pamhiri apa seiko. Vana uyu vana baba Mandela vakangofa vakangogara munyika yavo. Vana baba Sam Nujoma vakafa vakagara munyika yavo, vanongovamo munyika dzavo. Imi makaita sei munongonzwa kutonga zvinonyungunya vamwe? Makaita sei munongonzwa kutonga zvinongodhokonya vamwe? So panorwadza muchingodhokonya mumaziso, vanhu vachingochema chete throughout. Mweya yenyu hairwadzi nevanhu. Nemhaka yei imimi makapanduka imi? Nguva nenguva tinonzwa wese angotaura unobva atanga slogan yake pamberi neZANU-PF, pamberi chakadi pasi nemhandu. Muri kubvirani mhandu imi varume imi? Mhandu ndiani? Imi varume imi takatenderana mani varume imi.
takatenderana varume musada kuita zvimwe zvinhu muchita sevana vadiki. Zvinhu zvatakatenderana izvi. Hatina kuzongoramba takaenda kuhondo tichinosiya vamwe vakarumwa nenyoka, vamwe vakafa nehondo, vamwe vakarwara tikashaya mishonga yekuvarapa because zvainetsa kuenda kuzvipatara. Wanga wakunzi unofanira kuuya netsamba yabva kuna sabhuku, uri mwana wokwani uya nechitupa. Isi zvitupa takatarasa, zvakanga zvarasika, takaenda kuMozambique tisina zvitupa, tikadzoka tonzi tiuya nechitupa kuti ugorapiwa. Vanhu vachipedzisira vafa vachifira nyaya iyoyo kuti ngatigoidai tibatane ive nyika yedu tese. Moitora kita yenyu mega pachimukoto, so pachimukoto muchiitora kita yenyu mega muchipa vamwe vana masimba okuuraya vamwe vana. Uri baba rudzii unopa mumwe mwana simba rokuuraya mumwe mwana nevana vake? It's spiritual. This guy anga ari paZimu1 Express Presents, ndandiwanzi chanchadi kungotaura because ndinoona sokuti zviri kuwira munzeve dzemakohoho asina kana basa rese mavanhu anenge ruware asina kana nebasa nevanhu, asina kana nebasa nerusununguko rwatinenge ndiro rwatakarwira. But zvinozokubata kana uchingodawo nenyika yako, so unozonzwa zvichingokurwadza zvichingokubata. So kuti why musina tsitsi nevana venyu vamakabereka? Nokuti kana chiti baba munangarwa, we mean our father, nemwoyo yedu yese zvatangeita kuna baba Mugabe. But baba Mugabe was busy looting, vachindota zvatakadzingira Smith kuti Smith way ibva, nokuti uri kutora ufumi hwedu uchiendesa kuBritain. Baba Mugabe vakatora ufumi vakandoenda kuna Singapore, vakaenda kuna China, vakaenda kuna Japan, vachivaka dzimba dzinodhura, vachiexternalize forex. Zvatinoramba zvacho isusu tichizvisungirwa iko zvino, kana ndikada kutora mari kuti ndiinde kunodarika pano paBed Bridge apa ne 1000 rands, ndinonzi uri ku ne 1000 US, ndinonzi uri kuexternalize forex, ndinosungirwa 1000. How many millions of money dzakatorwa dzichindoendana nachivhayo vachienda nadzo uko, vachindodzoka iko namadhiragi, vachienda negoridhe, vachidzoka ikoko vachienda kupa simba kumunhu wani. Isu takangogara saka tanhunzi isu muno munyika medu, taambwa isu muno munyika medu, zvimwe zvinhu zvisina nebasa. Hamino tingazviisa pai, because kana ukada kuti miti here, miti inochengetedzwa nenational parks hautombotenderwi kuioneka ichitemwa. Ukada kuti taivhu here, ivhu haritambiswi, rinochengetedzwa nevaridzi varo velendi. Kada kuti ndachinyi, nango zvipuka unyonyo haungourayi pamadiro une vanhu zvinota. Saka isu tinotariswa nani kana nemiwo ami vakomana? Isu tiri chisu kana takamakatarisa tiri zvii? Because zvimwe zvese zviri kuchengetedzwa izvi, asi isu vanhu muri kutirega tichiitwa madiri aJeorgina, tichiitwa chero munhu zvaafunga kuita patiri. Moda kuti tiindepi? Chimbotiudzai varume, musada kutanga kusunga mafensi zvisina nebasa rese, muchisunga mafensi zvisina nebasa rese. Moda kuti tiindepi? Tiudzei kuti munoda kuti tiindepi, tiite chii, tiri chii? Kana taenda kwataenda kwachona ikoko tienda tiri chii? Nokuti munhu haana kupiwa uremekedzo hwomunhu kunzi ave munhu. Mhuka dzinotochengetedzwa kudarika isu pari zvino iko zvinezvi. Mhuka ikakuuraya, you just go forever, waenda ndezvako, waurawa nemhuka. Asi iwe ukauraya mhuka, iwe ndiwo watoshata, wotobhadhariswa, wotosungwa, woiswa mujere. Dzinochengetedzwa mhuka. Ukatsika dacha, mutemo weZimbabwe, ukatsika dacha nemota, imhosva kutsika mudzvinyu atikurosa apa. Kana nyoka kuitsika ichikurosa apa, national parks inokusunga. Isu tiri chinyi? Tinombova papi? Tiudzei, musangosunyunyara mameso kudaro zvamakaita izvozvo. Tiudzei kuti isu muri kutisa papi? Tiri chii isu? What are we? Which level? Tiri pai? Tiri chii?
iko zvino muri bhizi kuchinaya kudai manairi akuri kuita, muri bhizi kutorera vanhu lendi, vagara palendi iyo takatenderana tikati akuda kubvisa varungu. Imi vamunangarwa ndakatombokunzwai imi mukakuwedzeresa masanctions nouyu wekuamerica Trump, muchitaura muchipa mazano kuZambia kuti hazvinetsi kudzinga murungu, munongotuma vanhu vashoma voenda pagedhe pake vondosvika uimba varipo. Takati tichitenderana zvese zviya izvi kuti handiyei tinodzinga varungu papurazi, tikadzinga varungu tikatenderana, varungu vakabva vakaenda, mukatiti imi muchagara kusaidi uku, imi henyu motora purazi rese toungana mupurazi 1. Purazi 1 rachero ndo ramuri kudzinga vanhu vachinewa nemvura, vachiparadzirwa zvinhu zvichiparadzwa, kana nemi vanotumwa kundoparadza muri imbwa. Sori kukuudzai izvozvi, because you cannot say munongotenda chero zvamatumwa muchindoparadzira vanhu vachigara. Waimi vacho zvataurwa nouyu pazimu uyu achitaura kuti the thing is more like spiritual. Munozongoda kuti mvura yonaya ndoko modzinga vanhu papurazi. Nguva yese munenge muripi musingadzingi vanhu pamapurazi, vanhu vozobvapo vachirara pasango, nhumbi dzavo dzavakashandira makore ese iwayo dzichinaiwa dzichiora, ivo vachinaiwa vachiwana zvirwere vachifa. Munofarira kutambura kwavanhu sei? Why muchifarira kutambura kwavanhu to such an extent yokuti munodzinga vanhu panzvimbo pamakavarega vachigarapo 20 years 30 years vakagara ipapo, asi munovadzinga? Why muchida kuzongovadzinga nenguva dzakaoma? Kana mukasavadzinga nenguva dzemvura, munovadzinga nguva yechando. Muchivadzingirei? Ivhu racho makamamavhu imi. Akona kunditarisa muchinditsamwira. Tiri kukubvunzai, it's a very simple question. Ivhu redu iri tiswaridzi varo, munotidzingirei mumavhu macho muchidzinga vanhu vachifa vachinaiwa nemvura vari panze? Munhu achikumbira, mukadzi uyo aichema kuti vedu honaiwo Zimbabwe, muri kuzviona ndakumbira kuti regaiwo ndibvise zvinhu zvangu zvakakosha, asi varamba vari kubhumura nechiuyu. Masatanist chaiwo, masatanist, varoi wokupedzisira, pasi nemhandu. You mean yourself. Paya pamune muchiti pasi nemhandu, mune muchibvira imi baba, munozvibvira imi, muri mhandu imi, mamhandu. Ami must take an action iri serious, nokuti hakuna nyika yakaita sesu kudai isu. Hatina umboona vanhu vakaita saizvezvizvi. Nangwe kupita tafanana nevaIsraeri vaishandiswa zvisina basa nemaEgyptian, vachishandiswa bhozi vanga vasiri muvhu ravo. Isakatsika vhu redu, chinonzi Zimbabwe. Tisu maZimbabwenzi isu. Munorwadza imi varume imi, munorwadza imi. Munorwadza, munotinyepera futi, muchitinyepera gore regore towards maelections, muchitinyepera tichindotambisa mbudzi dzedu, tichibvisa mbudzi dzedu tichiinda kunovhura maakaunzi. Hamusingafi makaisa kana sendi, asi kutora ufumi hwese muchipa Chivhayo naTagwirei, Tungwarara naSapwanyi. Vatokwana ndo vana venyu vamakabara iwa baba, makapata.